zvamunodziziva zvataitirwa paChina Shop zvinokunda ngomakuriro. Chingozvionerai mega. Kana you 750 you don't need 80 cents. No kwana. 750 maishane. Machupo ya mapesa ni kasapo. Sara tushukuru Diri mo dono kwana. Ask for 29 cents. Saka muri yeZimbabwe paya patakatenga mattress paya murungu akafara akati matenga mattress mushopu mangu mugouya pane zvandoda kuitirai. Ndozvaitirwa vanhu venyu izvi. Kwanzi vauya notora school shoe mangwana. Nhasi vasvika masaizi avo pasina. Saka mangwana kwanzi vanotora school shoe. Wapuwa ipuro mutaura zvawapuwa? School shoe. Taura shamwari vanhu vakunzwa. Ndapuwa bag nemachira neschool shoe dzangu nemasocks. Kwanzi mapuwirwei? Nekuti takatenga zvakanaka mushop tiitenga mattress. Papa takatenga mattress. Muridzi weshopu akafara vanhu matenga mattress mushopu mangu kwanzi uyai ndigokupai zvinhu. Saka nhasi tabva takaenda zvatapiwa. Saka unoda kuti kudii kumuridzi weshopu? Muridzi weshopu hatigoneri. Aita basa asingaiti. Ene ndandikatombozvifungiri kuti vachatipa zvakadai. Unoda kuti kudii kumuridzi weshopu naipuro? Vagona. Nhasi. Mangwana ndouya futi handirezi. Right, chaudza kuti muri kupi? Right, panonzi paChina Shop Mvuma. Mangwana vanenge vachivhura shop nyowani. Vakomana vachauya vachivhura shop mangwana kana vabva kuchikoro. Nemasocks aya Chitendai mama Toni. What is it? Chuga. Oh, mapin. Magal. Moya mshira box mangwai. Alga.
Waramba wachingowedzerwa vanhu vacho izwi zvawaramba wachipuwa. Ndozvataitirwa izvi mhuri yeZimbabwe. Pani mangwana kuti tidzoke titore skushu. Inini nebheki rangu remapeni. Ndandatokanganywa. Inini neyangu yemapenso. Kana uri munhu anofara tinona promi, indonotenga kuChina shop. Vari kuvhura imwe futi mangwana chai.